Tokumbira eh, varaki matibvira. Garai pachena matibvira. Eh, tinokumbira musimudze ruoko rwenyu rwerudyi muchateedzera mashoko andinenge ndichitaura. Zvandichataura pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndokumbira Mwari vandibatsire. Ndokumbira Mwari vandibatsire. Dzikisai zvenyu ruoko rwenyu pasi. Eh, vakatibvira eh, makadedzwa nedare ramambo Nyandoro pamusoro penzvimbo yamugere eh, yamakapihwa navaMachawira. Saka tinokumbira kuti mutsanangure zvizere munyaya yenyu mapihwa makaitwa nzvimbo kuti makapiwa sei vamuri kumira navo hamusi muri kumira na vakaisa zvimuto ndezvekuti vana vemuvillage 6 vakati imimi hamusi chizvarwa chemuvillage 6 sei makawana nzvimbo munzvimbo yemuvillage 6 Saka mashoko iwayo akauya kuna mambo asimudzwa nemhuri yemuvillage 6. Saka tinokumbira kuti imimi mupe umbowo hwenyaya yenyu zvizere kuti makaiwana sei. Mama chaona kuti aripo? Matumwa uno uyai mugare pamberi apa. Saka zvakureva kuti mimi vaMachawira makapa Raki imi mungatotipa humbowo hwekuti makamupa sei tichinyora mapiro amakaita kuti makapirana sei nekuti mhuri yemuvillage 6 yakasimudza nyaya ichiti isu mhuri dzedu hadzina pekugara kusei Raki uyu azowana nzvimbo isu vana vedu vasina pekugara saka tokumbira mutipirewo nyaya yenyu zvisere. Oh, tokumbira musimudze ruoko rwenyu rwerudyi imimi Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Ndokumbira Mwari vandibatsire. Dzikisai ruoko pasi. Manje tinoziva sei kuti matumwa nababa chamungatiratidze kuti imimi ndimi makuzazovamirira chii? Ipapo handina, ndangoti semwana. Chinotiratidza kuti muri mwana wavo chii? Kukana angu kunhonga yemuroti. Aiwa, tine vamwe vatabva navo kwedu vanogona. Pindurai ka chinotiratidza kuti muri mwana wavo chii? Hamuna chitupa here? Ah, chitupa ndandasiya. Ko sabhuku wenyu ndiani? Ndi Mapena Mudema. Ari maira. Ah, ava asati handizivi kuti vari kuuya here. Ko anomuteedzera ndiani? Ah, pari zvino pakasina. Mumwe angape chapupu ndiani? Angakwanisa kutaurira naye. Pana pana mhuru. Mamhuru, titsanangurire. Aiwa, mwana wake ndiye ndiye last born. Yamachawira. Anonzani? Ishe. Saka unokwanisa kutsanangura zvese zvandazviseri. Ndikuwamira sababa vako. Apa ndinokwanisa ndino. Eh, ndinotanga pamusoro changamire ndinotangira patakatangana nemuzukuru eh, muzukuru uyu mukuwasha nyina wemuzukuru wedu isusu saka vanhu ava vaitomboshanyirana saka takatongomutorawo semuzukuru wedu sezvavaive nemuzukuru wedu uyu ariko kwedu ikoko zvekuti varitori next nanext nemuzukuru iye. Saka isusu takasangana nedambudziko rehanzvadzi yangu inini yaive muridzi westand iyoyi kana kuti musha iwowo. Anga asinawo mhuri nobva atanga kurwara tikaedzawo zvatakaita kusvika ashaika muhanzvadzi yangu iyi. Saka musha uyu waive pakati pevamwewo vagere. Saka uchinyatsoonawo unonyatsoona kuti musha uyu watove dongo, hanzvadzi yangu haina kusiyawo mhuri kana kunge yakawanikwawo handiti. Saka mukudaro takamboedza kuti tigare, takaona kuti ah, musha uyu ana muchembere vakati ah, pamba apa panotirwadza kuti paita pangodaro. Avese ava vaiuya vachishanya vachidii. Saka vakangoti ah, ko tadii kuti tikangowanawo imwe hama zvatisina vana venyu vadiki, kureva vedu isusu vana vavo vadiki, kuti tigochengeta nzvimbo iyi. Panogona kuwanawo mumwe munhu anogona kuigarawo zvigodzimawo chi vision yedu yekuramba tichiona musha uyu wemwana wedu akashaika. Saka uyu muzukuru nekuve aiwo mukati medu akatotaura kuti ah, nzvimbo iyo ndakamboshandira so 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 nzvimbo iyo ndinoifarira. Ndokuudzwa kuti ah, dai wanga uchikwanisawo zvako waita se wagara zvatidzimawo chi ndangariro dzedu. Eh. Saka ndokubatana kwatakaita nemuzukuru kuti azove panzvimbo iyoyo. Kudaro imomo hatina kutora muzukuru kuenda naye kunzvimbo tisati taona vakuru vemusha vataenda kuna musha sabhuku. Imimi makapa munhu musha eh. nekuti maisada kuti munhu wokama agarepo mubvise ndangariro, ndizvo? Eh. Ko uyu chichenyu? Uyu muzukuru mukwasha nyina. Haasi wokama here? Ah, semuzukuru ka. Dare muzukuru haasi hama yenyu here? Haiba ihama. Saka muri kuti chii? Asi senzvimbo ka inotoda kuti inge ichishanda inochi. Musanyemere dare. Kana usina chapupu dzokera kumashure. Kana usingazivi zvautaura dzokera kumashure. Nekuti iwe unoti uyu muzukuru, woti makaisa futi munhu wokama, wekuti chisa. Nditangidze ndidzokere nechekumashure kuitira kuti pamwe ndogona kunge ndanorasika kumberi kana kuti pasisanyatsonzwisisika. Sekutsanangura kwandaita kupinda kwakaita kuti ave hama yedu. Zvakanaka iwewe hanzvadzi yako yakashaya handizvo? Eh. Ashaya hanzvadzi yako ukasagona wakati azogara zvachose here kana uda kuchengetera vana vazukuru vako nzvimbo iyoyo nokuti ndo vari varidzi venhaka iyoyo ayava hanzvadzi yako. Hai, kwete. Vakangoti kana zvavo. Anga akugara hake sezvo uyu Vana vahanzvadzi yako vachagara kupi? Haana mwana hanzvadzi yangu. Ndozvimwe zvakaita. Vachiri vadiki. Vachiri vadiki. Ai, ndati haana kusiyawo mwana pai panyika. Ndandazvitaura hangu. Ndoka hapana kunge panzi. Mangwana hazvichanetsa handi kuti ishamwari yemukwashanyina wangu uye muzukuru wangu mukwashanyina handiti? Ndikangoti semunhu ane ukama nemukwashanyina wemuzukuru wangu regai ndipe zvangu agara apa. Akakupei? Hapana. Aa, toda chokwadi nhai baba, makapei murume? Hapana chandikavapa. Vangozikana chete. Vakanditi vakandiratidza musha vakati wogara semuzukuru. Taurisa. Vakandiratidza musha semunhu ndaiva ndambozvitaura kare kune mukuwashanyina wangu anova muzukuru wavo Simbarashe Gadziko. Ndobva vati ah, handei kuna sabhuku. Ndobva vatiendesa kuna sabhuku. Ndobva vandiintrodusa kuna sabhuku kuti uyu muzukuru anoshandira, ndaishandira kuHwedza nguva iyoyo. Nokuda kwekuti mukoma kuna Simbarashe Gadzikwa muzukuru wedu nokuti madzimai edu ndomukoma nemunin'ina. Saka ndiye wandakupa musha waNori sezvo Nori asina kusiya budzi panyika. Ndiye akunochigara pamusha waNori kuti aite musha wake. Zvatisingadi mangwana. Changamire. Ndezvekuti sinonembwa zvichamutsana. Iwe naana sekuru ako muchamutsana. Asi chokwadi chazobuda chekuti pamwe wakamupa tupopo uyu. Ndiri kunyama. Ah, ipapo ah, ndindati Kana zvazobuda handizvitambire. Munotambira. Nekuti land haitengeswe. Ichokwadi. Ndizvo. Saka imi kana munyepera kuti takapanana takapanana asi chokwadi chabuda pachena kweza bhuka musarepsa uyu. Pamusoro ichangamire. Sokunzwa kwangu zuro ndichida kunzwa nezvekuti variko ndakaudzwa nemuzukuru wavo ndiye wandikawana ari pamusha Chimhandara ndiye akanditi vakabuda musi wechitatu eh, musangano wakaitwa pamukauya makauya musi wechipiri vakati vakabuda chitatu vachienda kwazvimba kune urongwa hwematombo hwehama dzavo ikoko vese namai sabo Zvakanaka machaurewe zvinhu zvasarira kwauri uyo haana mhosva wati wakamupa semuzukuru mukwasha muzukuru wako asi asiri akakuroyera kana paine pawahwanda pachabuda chete Aiwa, chokwadi chinobuda une nduku. Kunyeberi neva. Aiwa, chinobuda changa. Wakashaya kupane kudzipa mari yakati pamusoro. Ah, ndina kumbonzaro. Kana pasina zvakanyatsoti zvinotariswa kuti zvinganzi. Zvanakira kuti sabhuku hapo. Eh. Angafanira kuti apupure nyaya iyi. Oh. Nekuti muri vairi makapanana kana kuti makatengeserana hamungataure chokwadi. Handizve? Pane vane musix vauro kuno vanogona kutibatsira panhengo kuvillage kuti chokwadi chinotaurwa nenataura chokwadi kana pane six vauro vekusikisi vangani vauya muno nhasi muri vangani vekusikisi Murai tione tizive. Zvekuitawo nemurume uyu nokubvumirana nazvo kuti akangopiwa chete na Pamusoro pakuzivawo kwedu eh, vachitanga kufamba musasi vakadai so taingoziva kuti ihama yekwamachauya muzukuru kwamachauya zvekuti zvakazodai zvikazodai hatizozviziva asi paukama hwavo pakuziva kwatiri kuti kugara zvakanaka kuenda Zvataurwa nababa Musoni ndinongotsigirawo ndozvandozivawo hapana zvimwe zvandinoziva zvakakura. Kuiwewo isati. Ndizvo uyu mukwasha neupanhu ari kunzwawo nyaya seizvo zvataurwa. Yakanaka nyaya inayapera kusabwa hapo chete. Kana zvakadaro inoendai munogara nemunhu wenyu wamakaita ndizvo. Kana paine zvamakaita chokwadi chabuda pachena naiva. Eh, ndazviri pamberi pangu.